Musare Changamire. Tirikuda renyu case number 48 ya 2024. Nipakati pa Charles Mugambi wa plaintiff mangaro wenyaya achibangada Richard kwainona defendant mvikirwa nyaya adisia kwainona Mazoe village Chief Tito kuna Richard kwainona kushedza kudara Chief Kandea nemswa 14/04/2024 ikazopfuudzirwa kuzwara nhasi nezvikonzero kuzopindura nyaya wakamhangariro wainoti wakatora mukadzi waCharles Mugambiwa nepo wakafanirwa kuripa mombe 4 kana kuti 4 ndomhosva yakamhangaraka Charles Mugambiwa. Right, panapa tikubvunza bhenji haripinduri nokuti haapo, saka naizvozvo nyaya inopfuurira mberi. Pasamoni redu pakanyorwa kuti kusauya kudare usina kupa dare zvikonzero nyaya ichapfuurira mberi ichinakira mumhan'ari, asi inozonakira kana tanzwa zviri kutaurwa. Chifu anokwanisa kuzoka judgment zviripo pasamoni redu. Changamire murenyi baba tipetidzo kuti makamubata sei kwainona unoziva kuti chikomba chomukadzi wenyu. Richard kwainona chakatanga kitika ndechekuti mudzimai wake ndiye akatanga kuya kunoudza amai vangu kuti udzai muroora wenyu asiyane nezvakuita nomurume wangu. Panguva iyi handina kuda kuzvitora sezvinhu zvandikandikatyamadza, ndikangonyarara ndobva ndatanga kuferefeta nyaya yangu iyi ndichifamba nayo. Ndakanobvunza hanzvadzi yangu panomwa mafambiro akanga amboita kumashuro, ndobva ndisanangurwa kuti shuwa zvakamboitika zvakaitika vakafamba vese vachienda kune imwe nzvimbo mudzimai wangu naRichard kwainona nohanzvadzi yangu vari pamwe chete. Vaenda kunonzi kwambereko kwaMudhumeni, vakaenda vese ikoko. Ndobva ndachizodzoka ndobva ndabvunza mudzimai wangu inini kuti zvii zvakamboitika. Ndisati ndamubvunza kuti zvii zvakaitika, ndikanga ndanzwa kuti akabuda mumba mangu masikati novakamuona noamainini wangu mukadzi womunin'ina wangu. Ndobva ndanobvunza mukadzi womunin'ina wangu kuti shuwa here tikanzi wangu ndikamuona kana akati yakomira apa ndinomira sei, ndimupurira kuti akaita sei, akamubuda masikati. Zvadaro ndobva ndachibvunza mudzimai wangu inini kuti ko ichokwadi here chandiri kunzwa ichi. Mudzimai wangu haana kukakavara, akatsanangura kuti chokwadi munhu uyu ndinomuziva, vanga vati vaane mwedzi vachidanana, vakatorara vese. Ndobva ndachisimudzira nyaya yangu ndobva yaenda kudare kwaSabhuku-December, ndobva yasvika ndobva yatongwa. Murume ndobva apirwa mhosva yekuti akatora mudzimai wangu, asi iye akaramba kuti handina kuita sei, handina kutora. Ndobva ndanyorerwa tsamba yekwaSabhuku-December, ndobva ndaya naye kupi kudaro, ndobva ndakazosungisa munhu tisvika pazuva ranhasi. Amboya ichokwadi chekutaura nomurume wenyu kuti murume akunzi kwainona anozivikanwa nokuti imimi maererano naimwe zvimakarara mese uye zvikangani. Munoita usu makatanga kudanana rini? Ndatanga kudana muswa 2 April kusvika pari zvino. So yamwedzi mungani? Makazara kangani? Maisangana nakupi? mbakweni pambedha wo oda zviriko iye yatokeza kuba anokurisa chokwadi mukadzi kana chikura chokwadi chokwadi ndinoziva kuti murume unenge uri pasafe side kuti mukadzi akaida mimba yake anditika saka saka chedu changa chichikuda kunzwa kuti ichokwadi ichakupupura kuti chokwadi uyu wakamubata nochi mukadzi wako. Saka wakupupura chokwadi ndicho ndakabatwa ndaerera naye kuti anga atova mukadzi wake. Saka inyaya yanoda kuti tinzwe sekretari kuitira kuti nyaya yedu panoziva murume ndurani mambo
vanyatsochaja zvakasimba kukamwe mombe fodza vakataurairidza tori diki nokuti munhu ona munhu kusangana namumba mako kuti imwe mombe iyoyo inenge ikatoripo munhu haufanira kuti munosangana mumba momumwe munhu kumuzvidza kora pabhedha pake iwe uchizvita munhu wobaba imomo saka mambo vakuchaja vanogona kuchaja vachitowedzera kuti angasingakudzi munhu uchimusha saka wati akaona ndiye maini muzinavana kufunda kusvika nyaya naitozoti munhu yakuya kunokasi kutoyasaka ndokunona kuwesta mari yakawanda pavachauya next court handiti munoita kuti mungowesta vanhu because apa kuti nepolisi ichaiswa ikoko vanoto saka chakamirira kuti vachapa judgment musi wa2 iye auya nemapurisa abvunziwawo zvaachabvunziwa mamboso pajudgment ndo zvakanaka chinezvi kadzi kana kutara chokwadi kumuoko kana uchikudaka kawani saka iso imbabwe right wamunoda mimi ndishikumbania ono the first sitting yayanzwa kekutanga ende pano tanyora zvakanaka soro wenyaya tikati paplea nyaya yanzwikwa kekutanga mutongwa asipo asina kupa dare zvikonzero toda kuzadzisa zviri paLC1 saka taakumirira sitting yechi2 yejudgment yamuri kutaurirwa nedare muchauya musi wechi2 tichanyora zvakare kuti azouya musi wechi2 akapuwa mutongo wake tobva tichawana judgment mouya musi wa2 handiti ende apa taita nzira dzese dzatichakwanisa kuti auye akakundika kuuya nenzira idzi dare raakupfuurira mberi kumutongo asipo opuwa mutongo wake ndozviri pakutemba yeda kuita zvatikaita shuyo very good kukabidzira dzimwe mombe dzinouya kwamambo yes nekuti anohupustere sei tabvunza kutano kuti chikomba nomurume waanoda ndouri nokuti akasangana dzimwe muno unoona mukadzika akutoda chikomba kuti ndeatwa murume wangu anoonanga ndosaka ndikubvunza kuti nyamamboya imiwa munodisisa manhinge chikomba nomurume wenyu ndianiko murume wenyu handidi saka munongosimbona statement yenyu ndosaka muzi wa2